Muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva semazira muri kuita kamuri yeZimbabwe tiri kumbotenderera munzvimbo yeMhondoro tichikupai zviri kuitika zvakasiyana siyana. Kana manga musati maona dzimwe nhau dzatakaburitsa tarisai zvakare tina baba vekudanana nemuroora baba kudanana nemukadzi wemwana wavo zvinhu zvinoshamisa izvozvo ndokunzvimbo inonzi Kaponda kudhuze neSt Michael's. Tozoenda kwaishe nyika kune zvakare mukomana akafa nekubayiwa nemapanga akabva afira pamba. Ndofunga makaiona zvakare nhau iyo tichikupai amai vemufi vachitaura zvakare kwamuri chiitiko chakatora nzvimbo. Nhasi uno tiri kunzvimbo yeManyewe pamusha pavamusapurwi. Tiri pamusha pavamusapurwi apo pakaitikawo chiitiko chinosuwisa. Vanasikana vaviri vepano vakapondwa zvakare nemurume wavo. Zvinonzi murume akatadza kutaurana nemudzimai wake zvakanaka, zvakaita kuti tete vapindire vaende vanoyananisa, asi murume haana kudzokera kumashure. Ndopa akatsamwa akazopedzesera akuuraya mudzimai wake ndokuuraya zvakare sisi vake. Chiitiko chinosuwisa muri yeZimbabwe ndiyo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ini zita rangu ndoitwa Lord Musapuru. Pandichitaura panapa ndiri kutaura ndakamira sebaba vevana ava vari vairi vanonzi Constance. Chiitiko chakaitika ndiConstance na Vimbai vakapondwa nemurume waVimbai. Ndini nyakudi nyakuita kuti vadi vaende kwaruzvezvi ndoko wakaenda uri musui echetundiri amatitsi acho takutoakangana vachiinda vachida unogadzisa nyaya. Vimbai aiva ataura nani navatete vake achiti ari kunetsana nemurume. Atadaro akabva vakaenda ikoko. Saka hanzvadzi yaingo yasvika ikoko kwayakasvika ikaona zvisingaite kuti vadi vataure nemurume uyu nekuti anga atone mudhu dzake zvirodi. Saka vakangoti tataona tauya kuzokuona. Saka vapedza kumutaurira ipapapa vakaenda mumunda ndokuona zvirimwa zvaye zvakarimwa nemwana wangu Vimbai. Vapedza vakati isusu takuidi takuenda takudzokera zvedu kumba. Vakatopekedzwa nemurume waVimbai. Vimbai aine mukoma aine munina wake Koni vari pamberi, iwo sisi vari mushure nemurume wacho anonzi andigara Tongai Ruzhezhe. Vasvika panonzi paTaruvinga vakuda kusvika parodhi vakati murume wacho akambva ataura akati ndakuda kudzokera vatete takuperekedzai. Ukanzi zvakanaka bamuni tozoonana. Saka vabva kudaro vakufamba. Christopher akambva afonera kuna vatete vake ukanzi ko vatete mapedzeri nyaya yenyu zvakanaka. Kanzi izvozvo vari kutodzokera tavatiperekedza. Ukanzi naChristopher vatete hakuna kumira musha dzokerai izvozvizve kwaruzhezhe varodi. Kanzi tauda kutosvika kumba. Saka vakazongoramba Christopher achichifonera navatete vake ndomvodi vanasisi naConstance vachimva wadi vadzokera. Saka vari mudzokera kudzokera kwaruzhezhe vakamvawana imwe ngoro yemwana wangu ichidi yaendouya yakakumbirwa nevanhu vekwamunaswa ivo. Ndomvaunzi vana vatete chikwirai mudi zvamati muda kudzokera kwaruzhezhe tiri kuenda kwaMuchemwa. Saka vakamva vakwira mungoro yacho iyi. Saka vasvika panonzi pani bari
vasvika pachiwai vangabva vasangana nemurume waaripo. Saka Koni ndiye akabva ati bamunini ruzvezvi uyo watirudi ari kutidzira kwakaipa kaza upi vatiseti vachimva vaona. Saka apa anga apfika bhachi manje anga ane bhachi vachimva vangojatika. Saka handadzi yangu ndopa vakaburuka avengoro vakambva vapfuura havana kuzomira. Handadzi yangu ndopa yakambva yabvunza vanganzi ko bamunini zvaita sei kanzi ndizvozvo vatite zvamanzwa izvozvo. Saka kanzi kwatichindai kupi kumba tinotaurirana ka kanzi hapana kwandiri kuenda ndotoda kudi kanzi ko chii chaizvo kanzi handizvozvo zvamutoona izvozvi. Saka kwanza anga atone mudhu yake. Saka vari pakuchiri kuti vataura akambva avhura zipi yejaketi chaanga akapfeka ndokutora kadi. Saka Kono wanga akamira ari pasaidhiwo ndo pakanzi ko nhai baba munini madii kuregera madi maifadzi vaenda kumba kwavo kwamusapulu zvavari kuti vada kudzokera kumba kwavo kanzi ndiwa ndanchida. Saka vari pakudaro ipapapo ambva asumudza demo rake katemo kaanga akabata. Saka ipapa haana kuziva kuti vese ava vaviri ava kuti tete naye Constance hapana aiziva kuti. Saka Kona akafunga kuti nditete vakuda kutemwa avo vatete vakafunga kuti ndidi ndikona kuda kutemwa. Saka asumudza akanga akasukwanza akasumudza. Saka sisi ndo vangu ndo pavakamhanya iwa maona kuchechu ndo pana kanomubundira ruzvezvo wacho kuti amubate. Saka amubundira akamuvhizingura ndombomuwisira pasi. Saka the moment akangomuwisira pasi saka uya akambva atemwa nedemo panapa achimva awira mumusoro achimva awira pasi. Awira pasi ndokudzoka futi ndokuchitema rekupedzisa pasi. Arohwa ikudaro ipapapo handadzi yangu ndopa yakatanga kuchema kanzi chiuya undipedzisa hapana chaungadi chaungotadza undipedzisira. Saka chiuya undipedzisa uye unditeme kanzi handabasa newe uyu wandanchida chii ukutochema izvozvi kutobva kwatiri kuti aite zvizvi. Kwanza akambva adinombora ropa ranga ripa akatrausa kanzi ukorona ropa iri ndireki maifadzi akusina kundatosiya ndavatema. Saka izvo kwamusapulu tani 2 atatouraya. Saka yezvino kwasara toda kuenda kuiko kumba kwenduda mai vacho ndovasara. Iniwo ndozofa mapirisi ndatotenga aya ndatenga pachiwaya ndikudadi kandapedza babasa angu ndozviuraya. Saka sisa vakatanga kuchema. Saka inini semunhu ndandiri kuno hapana chandanchiziya. Saka kutozoti kuma 4 o'clock ndopandakaona mukomana amire uyu achinditi kumudhara mamuchifonerwa nani napaminasa achiti ada kutaura nemi. Saka ndandiri apa. Saka ndadaro ndokumira ndaitokaurwa chibage ndokumira kuti kaurwa chibage chandanchichigara panapa ndokuti kochii muzukuru kanzi manzwa here kuti mainini maino na mainini imba yevapondwa. Ndikati kupi kanzi kwazvizvi ndakashaya simba ndombva ndombodi zorora ndiri papa panapa ndopandakazoti ndoburisa bhasikoro rangu ndombva ndoenda nemukomana uyu ndambuva ndadi takasvika kunonzi kwaBhunu ndombva toona Bhunu aine mudzimai wake ndowandakavhunza ndikati toda kubvunzawo nzira inoenda kwazvizvi zvasingapazi ipapa kanzi kwakanaka here ndikati ndangonzwa kuti mukwasha wangu iye ari kunzi aponda handadzi yangu nene mwana wangu. Saka handikuziva kuti nditi zvakamira sei. Saka uyu aitya manje. Saka aitove padhuze nepazvakaita kanzi dzokai kuno kumamatopfuura rodhi yacho. Nomvoti ndobva todzoka nemukomana iyi kanzi chandakutaura ndechekuti ndoda kuti imimi zvandiri kukutaurira vanotyisa vanhu vacho. Mwana wenyu apondwa pano padhuze hapasi kuri. Saka inini muchandiregera ndoenda imozorona sara moita minzi dzekuti musvike ikoko. Kasi padhuze mukangopotera chichuru chamuri kuona imumba wamaona pane handadzi yenyu. Ndomva ndoitosve izvozvo ndomva tomuregera ndomboenda. Saka tangoti fambe tatoona kuti ane distance ndomva tokwira mabhasikoro edu nemukomana uyu ndomva todi changoti fambe takambva taona churu tikambva taona kuine motikari mbiri dzai dzakamira ipapa ndikati ndipo paitika chichitikwa apapa endei mva tosvika. Saka tauda kutosvika
dzaidza kwakuda kuvira ndofunga kuma past 6 kana kuti past 5. Saka uyu hanzvadzi yangu yakambva yandiona akambva asumuka. Saka neshungu dzandai ndinadzo ndakangoti no hendi hanzvadzi ini ndoda kuti kana ndadi makuenda imoenda kumba indoenda kumapurisa. Saka pana anonzi niba Musaka ndiakamhanya achindidi sekurumirai muzukuru wedu. Ndomva ndodi tomira kan sekuru please ndapota hangu tatofonera kumapurisa, mapurisa ari kuuya izvozvizvi. Saka imimi chimirai chidzokerai tidzoke tese. Saka tiri pakudzokera ndabvuma tamba taona mota yemapurisa ichiuya. Yauya mota yemapurisa yakasvika ikamira, vakanga vakawanda mapurisa handizivi kuti hangu vakaidi kasi vakanga varipo vanichitsama nekuti ndakaona kuti pane mapurisa 2 anga ine pfuti. Ndokuenda ipapa ndokunoona shuwa ndikona akatorara apa. Ndomvodi uchitanga mapurisa ndo vakazotanga kunzi anaita zvaitika anga aripo chaichai ndeupi. Ndomva ndoti sinda ipapa ndomvoenda hanzvadzi yangu ndomvosvika ndomvotaura ndomvodi kanzi taure tete zvaitika votaura tsanangudzo zvandakutaura izvozvizvi kanzi alright. Saka zvatakuita izvino tikapinza mubox mwana uyu tochitora imimi ava ndiana ava ndikati ndini baba vevana. Saka tadaro ndatora taenda isusu kanzi takuenda kune mukoma wacho kumba. Saka izvi zvese zviri kuitika izvi zvaitika munhu wese achiona. Saka zvadaro manje achiona kudaro takasumuka tikaenda kumba kwacho ikoko. Tasvika kumba kwacho takamira. Saka tamira takanzi toda baba namai nemukomana uyu tisi takapinda mumba macho imomo. Tapinda mumba macho imomo ndokusvika ndokuwana zvishuwa mwana musikana uyu akatodai akazvambarara ari muropa kuzvese zvino zvanyuwa. Ndokutoona kuti tokuti ndiana aona zvichiitika kanzi apa hapana aona zvichiitika tatongonzwa kanzi namai vacho ndipana chandomboziva kuti zvaitika sei. Ndokuchipinda papaya ndokuchitorwa mbaya waya akasumudzwa ari muchivharo. Ndokusvika ndokugadzikwa pai mamwe nemunina wake ndokuiswa imomo ndokuvharwa. Kanzi takuenda isusu kana paine chinenge chaitika tichange tichikuzisaiwo tete tichapota tichishanyana tichifonerana nemupurisa kana paine zvatinge zvaitika. Zvadi tazonzwa mangwana acho kunzi zvese zvakaitika ipapa akazongoti muchibva akasara akasvika. Saka murume wacho ukuuraya. Saka kwese kwatakatora maini wacho akaponda nekutora kwese kwatakatora patakatora musikana maini anove maini wake anga akawanda kuzvikwenzi. Tizosvika kuna kwakapondera imbai anga ari mutoireti. Saka tadaro ndokusvika ndokuchitora mutumbi yayayai ndokuchizodzoka kunoku. Tadzoka kunoku ndopatakazondofunana nemukoma wangu chitako kanzi maita sei. Ndikati tatowana zvese zvaitwa mapurisa atotora mitumbi yaenda kuSt Michael. Saka ndizvo zvamainzwa izvo zvandakanchikutaurirai kuti ndasvika pasaiti ndikutodi izvozvizvi takutodzoka mvura yanga ichinaya ndomva tozodzoka ndomba tozogara pasi tane musemhuri yokwamusapuru wose ndokutigara ye mukoma wangu nemumwe mukoma wangu ari kuSanyati. Tadaro ndokuchironga. Saka chakutinetsa ndechekuti vanhu ava kwazvizvi vanga vanonoka takutofunga kuti toenda kwachief kuti tonotaura kuti takaponderwa vana but kwazvizvi vacho havasati vauya. Sezvinewo kumanguva dzino idzi takabva taona muzukuru wedu wauya Musaka wauya achisvika. Saka vakapotera panext door papa panonzi paHomba apa ndokuwana paine mukomana wavo paHomba aripo anga auya abva kuHarare. Ndiye akazouya
totaura nyaya iyi tikati ndozvaitika toita sei ndomba todi ndombotaura kukanzi iweyo zvauya panapa wauya wakamira sani kanza ndatongodi vana sekuru munana sekuru wangu saka kwari zvezvo ndivana mazi vandivana sekuru wangu saka ndobva utisvika papaya ndomva oti tauya tine mbudzi 10 dzatauya nadzo kanzi mbudzi idzi ndidzei takuvhunza tese ipapapo kanza mbudzi idzi ndizekuti mutitaurire zvamuri kuda kanzi toda kudziona ivo vana Christopher mukuti munoziya vanga varipo ipapapo kana toda kudziona saka mbudzi dzanga dzisi pasina ndokuchiti tinogona kudi kuenda kunounganidza mbudzi dzacho idzodzidzi dziuye mudzione ndokuendidzokera saka vakatozouya kumazuva roviri nembudzi dzadza dziripo 10 ndokudziiswa apapa kanzi idzo mbudzi idzo ndizekudi titaure nemi chete ndopakanzi titaure muda chii ndokuchigara pasi ndokuti panodiwa chii pamwana wega wega taimbotati 50 saka pakazotisvika mukoma mukuru anogara kusanyato ndakati ano takuwadzirwa kuti vana ava tichafa takawaona toda mombe chii toda mombe mwana wega wega toda 30 dzikabuda dziri 60 saka pa 60 dzakabiswa ngani gara papa kwabiswa mombe 1 nemari yemombe dzeti ndodora namba i4 saka pa 60 mombe dzese ayo i5 pa 60 mombe dzedzi dzakabiswa so far tine 5 dzataka receiver sanganisa paya nembudzi nemombe imwe chete saka zvimwe zvese hazvina kuitwa saka bhudhi vanove ndiye muridzi wemwana ndopatakazoenda kwachief ndokunotaura zvatakataura izvozvizvi kanzi makaita basa nachief kanzi zvino nabhudhi vana vangu vagara nguva refu vanonzi vakumocharepa kuSt Michael haisi kusanosenza zvakanaka saka tirikuda kuti tidi vana vangu vavigwe tobva tobvumirana nesuwo tikati vana ndavigwe tosari tichitaurirana saka vana vakanodi tikati zvese zvevana zvokunotora kuSt Michael nemota chatoda ndechekuti tichada kuti vana ava mabhokisi ari mairi auye mumba umu tombodi vomboona mai vavo vaona vakabvuma vakati tinoizviita zvese ndokuchizoenda uri busu yechina kuSt Michael ndokunotora mabhodhi ese ari 2 ndokuya mumba umu saka ndofunga takazoti kuma 4 ndokuchitora mumwe ndokumuisa kwakarohwa kwamunaswa uko ndokusara nanonzi Mbai ndokuchienda apapo ndokunogara ndokumuviga pana saka takamuviga panapa mwana waye festival yacho kwaruzhizhi angapondwa takamuviga panapa saka zvadaro saka izvo takangomira pana chati chaitika ndomafambira kai kunonzwa kunzi ropa richirongorimo mumba ropa remusikana uyu richirimo vanganga vati tati isusu kana zvichibvira modi muchitipa mombe yekuti tikline takazosara totaura navo saka hapana akambodzodzokana saka taitati isusu tikawana imwe mombe yekuti tione kuti ropa rinoklinwa tonoklina ropa saka ropa richiripo ko zviri kunzi zvakare vasikana vari kumuka ichokwadere munoziva kuti tinenge chingonzwa hapana sesu kutaura chinhu chinenge chingotaurika sevanhu vakafa kuti ndo zviri kunzi chii nekuti takangonzwa kuchinzi kwanzi kune mumwe mukadzi anonzi akasangana navo achiinda ariko kusaidi ikokoko kwanzi akataura kuti mukuenda kupi ukanzi atarasika ndokubva ndokuenda kupi ndokuenda ikokoko ndokunosvika kwanzi ndoti papapa pawafira papapa ndopamakadi ndopamba pacho apa saka mukadzi uyo akazoti asvika ipapa akuzonzwa kunzi aiwa vanhu vanga vachitaura navo vakashaya saka ndopakadi pakazonzwa kuti chokwadi vasikana vakashaya ndokungonzwa asi kuti pane isususu hapana kana panapa ati azviona kana kuti pane kudisturba kune kuri kuitwa pana pamusha hapana aiwa maita basa saka chikonzero chii chiri kuita kuti musakline ropa takanga tati isusu kana vaklina tawirirana kuti tizoklina ropa
moti tikafurusirawo mombe dzedu dzodi ramabviso pakati ezvino pa 60 mombe 5 chete haindi hadzina kutombosvika zvangofara kuti havasati vatanga. Saka to zvatata kuta kuti isusu tidi kana tikadaiwo ivo vasikana vanenge vane weye kuti vadi kana vachizvimukira vomuka vega vachiziva kuti zvakamira so. Ini ndinonzi Evasi Musapurwi. Ndakanga ndaenda kuti ndinoyananisa muzukuru wangu. Akanga andifonera kunoko. Akati tete tiri kunetsana nemurume wangu nenyaya yekuti anga ane girlfriend. Saka girlfriend yanga yada kuda kunzwa pai pamba. Saka yeye akati mazuva ese ndiri kuflashirwa banga riri kugara kumusoro kwepiro. Saka ndobva ndauya inini kunoko. Ndanzwa kudaro ndobva ndaudza hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ikati endai munotonga nyaya yachona. Kana achinge aramba akangoshinga kudaro banga iroro asina kuribvisa, ini ndoendesa kwamambo. Shuwa ndakabva panapa nemwana wehanzvadzi yangu anonzi Amaitere. Takafamba ndobva taenda. Tasvika ikoko takasvikotaurawo zvatakataurawo ikoko tichida kuenanisa, asi takaona akapika asiri kutombonzwisisa kuti kudii. Asi akangoita ipapo kungaita sei anzwisisa. Ndobva tatooneka, ndobva tatodzoka kuno. Nayewo akatotiperekedza. Takasvika paakatotisvitsa panonzi pabandambira. Pengoti isitata kutoyambuka rodhi yekugasanyama. Ndopatakazofonerwa nehanzvadzi yake inonzi Christopher akamva ati tete maenzanisa here uku. Ndikati ndataura zvangu asi anga akapika. Asi angoita saatinzwisisa. Atotisvitsa pabandambira panapa adzokera. Zvikanza ari kutoita hondo navimbai. Kwanzi kune hondo. Saka dzokera ikoko. Ndikati todzokera tonoitei. Daita ndakumba tanoudza bhudhi. Pamwe ndivanga toronga zvokuita sei zvekuenda. Isa hatina zvatombokwanisa kuti tiite. Zvikanzi itodzokerai. Moenda kune mukomo wachona. Munoona mai vachona. Mombomutora monhikirikina. Muzukuru wangu Koni akati ngatiendei tete kumba tonoudza baba. Tati fambe. Ini ndakabva ndati nhai Koni kuti kazonzwa kunzi vimba yaurayiwa. Tozoti kudii. Koni akabva ati tete zvamukutaura chokwadi. Saka ngatidzokerei. Takabva tadzokera takabva tasangana naye munzira. Tasangana naye munzira akabva atiti vimbaya mufe makamuona kwaMusapurwa muchamuona futi. Itofonerai kiri. Chinguva Christopher akabva afona. Akati vatete maapapi. Ndikati tapa ground patiri. Panonzi pamafuro. Panofurira ndikirikina anyasoziya kuti panonzi pani. Saka murume wavimbai ndinaye pano. Ati vimbai hamufe makamuona kwaMusapurwa muchamuona futi. Saka makuita sei. Ndikati saka takutodzokera kumba ndopatamuona ipapo. Adaro kira akabva akata zvikanzi mamuudza chaizvo zvandanga ndichitoda. Maiteri anove Constance akati konai bamukuru munorambidza sisi kuti vauye kumusha kwavakazvarwa asi vave nyere. Zvikanzi ndiwandanga ndichitoda. Time iyo yakabva asumudza kabhidha kake. Saka bhidha rake akasumudza akanangana neni. Saka Koni uyu akasvetuka nobva aenda pakati pedu. Aenda pakati pedu apa akafunga kuti inini ndiri kutanga ndakangofunga kudaro kuti akafunga kuti pamwe inini ndakutemwa ubata here demo riya. Nekuti yanga akapfeka zibhachi regreen so ndora anga inaro. Saka ipapa adaro inini ndakabva ndadzoka kumashure. Ndobva ndamumbundira ndikati akoba munini muda kuitei. Komapindwa nei. Haana kumbobvera taura kana rimwezwi. Ndopa akabva ati the very day nobva atema mwana wenzazi yangu. Ndinodaza ndikutaura ndinorwaziwa. Tine urombo. Zvadaro Constance akambatema. Then inini ndakatanga kuzunguzwa ngekutanga vatadza kundirika. Mbazondizunguza kechipiri mbandiwidzira pasi. Constance amutema kudaro. Makumba Constance akasvikogara pandira apa. Ukatofa kudaro. Saka zvadaro ini akambati manya imba indatouraya. Constance ndauraya.
kwenyu ndauraya vanhu vaviri. Inini ndakuenda kunotenga mapiritsi kuti ndida sei ndife, asi kwenyu manya. Akatuka achituka mbuya vake ati ndandichitovada kuti ndida sei ndivauraye. Akamba adzokera ndomba andisiya. Ndakagara ndofunga chifo che30 minutes. Ndakangogara ipapo ndine mwana wayanzvadza yangu wanga auraya. Ndakazoti ko Mwari ndisimbise ndiende kwa Musapurwi ndinoudza hanzvadzi yangu. Ndafamba ndakamba ndati nyama ndanga ndine Zambia randanga ndinayo nefoni yake yandanga ndakabata. Handinakwanisa kana kuona kuti ndifone, handina. Ndakamba ndangomufukidza ndikati ko nenda kukusiya pano indakuenda kwa Musapurwi kunotora hanzvadzi yangu. Ndakamhanya nemusango ndakasvika pane dzimwe dzimba ndikaona mukadzi anga aripo akachidyara mbambaira. Ndikati ndiyambureiwo ndiri kumbira kuti mundiradzewo nzira inoenda kwa Musapurwi. Ndiri kuda ndoda kutora hanzvadzi yangu, mwana wahanzvadzi yangu atemwa naRuzivo atofa apo. Haana kundibatsira. Akangoramba akangomirawo akangonditarisa. Ndikati ndati ndiyambureiwo. Ndakamba ndatena nemusango ndomba ndamhanya. Ndakazosvikawo pamwe painzi ndepabhunu. Vandichingura varume vaviri nemukadzi 1. Zvikanzi mbuya maita sei? Ndikati mwana wahanzvadzi yangu atemwa naRuzivo zvaafa apo. Saka ndiri kumbira kuti mundiisewo munzira inoenda kwa Musapurwi ndinotora hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ita sei? Itakure muzukuru wangu tiende kumba. Vakamba vanditora vakati achirega isusu tiende kupi? Kwa Musapurwi. Tinoudza hanzvadzi yako iwe chigara apa. Ndikati aiwa ina handichagara apa, ndakudzokera kuti ndinogara ndinorinda mwana wahanzvadzi yangu ndamusiya ega. Saka ndakabva ndadzokera. Pandakadzokera ndakadzokera ndaane vakadzi 2. Vakadzi 2 vakambva vati regedzai tifonere mapurisa. Ndobva wafonera mapurisa zvikanzi tiri kuda tete vachiona vanga vainaye. Pangoenda ndisingakwanisi kuti ndisanangudze kana zvandaitaura handizvizivi. Asi vakazoti ipai munhu afona. Ndobva wazodhairektwa. Hanzvadzi yangu yakambva yauya nemuzukuru wangu uyo murume ari apo babatrai. Vakambva vauyawo vakandidaidza vakati uya kuno handei kumba ndiwatauya taakusiyira ukarozvezvo. Asi vakazonzi aiwa hamungaende zvitunha zvisina kutakurwa. Chokwadi vakazodzoka vakazonzwisisa. Mapurisa akazouya akasvika ndokusvikotora consistency. Vakatanga kutora mapikicha ake ipapo. Ndokumva vati hazvichaita kuti tita sei muchienda taakutoenda nemikumba. Ari kumba aurayirwa kumba muzukuru wenyu futi anga ari vimbai. Saka vaamisa mubhokisi imomo. Ndakambva ndakwidзwa mumota iyoyo kwanga kuine bhokisi. Hanzvadzi dzangu nemuzukuru wangu vakambva varowo nemabhasikoro zvikanzi mese mutoenda ikoko. Takanosvika kumba shuwa takawanawo tikanzi chipindai muno. Takawana vimbai anga akatemerwa mukati mumba mubedroom chaimo mekuti mamusingatarisiki. Ranga richingori ropa rega. Akazotakurwa. Atakurwa isusu ndopatakazodzoka kuno. Ndobva tazouya nabhudhi vangu nemwana wahanzvadzi yangu baba try. Ndipapo pande chiitiko chatakaitika mukati memaziso mangu. Ko iye murume akazofamba sei? Murume akadzokera kumashure ikoko. Takazongonzwawo nevamwe achinzi akatenga mapiritsi. Atenga mapiritsi takazonzwa kunzi akazonofira kumba kwegirlfriend ikoko yaida nayo. Ndoma akanzonozvifira imomo anwa mapiritsi. Girlfriend yanga iri kwere? Girlfriend yanga isiko hanzi yanga yaendeswa kuHarare. Yanga yaendeswa achitiza yeyo? Aiwa angati kana obva kuHarare ndo paaizoya pamba pake ndomataurwa aitwa. Tanzwa nauye ropa kuti ropa richirimo mumba? Ropa richirimo. Nechi zvakare chichiripo? Mbatya dzake hadzisati dzagovewa dzirimo. Saka apa muri kuronga kuzoita sei? Izvi vana bhudhi ndo vakambotaura vakati pakuti ropa riklinwe tinoda mombe 6. Mombe 6 idzi
dzaibva pamombe 50 dzadzachadya pamwana wega wega anganzi 30 mombe. Ndobva vabvisa 4 uyu 2 uyu 2 ndobva vaviga mutumbi. Saka vaviga ndobva vazouya neimwe 1 vakati ndo yatawana yekuti kukirinwe ropa. Saka kusvikira pari zvino hapana kana chimwe chete chavati vaunza. Saka ndakanzwawo hanzvadzi dzangu dzichiti aiwa takuda kuti tichigara pasi tironge tione kuti tiende tinokirina ropa nekugwa mbatya dzevana vedu. Kana vachizorwa vozorwa vari vega. Ko ipapa tiri kunzwa kuti vana vakumuka Zvipoko ichokwadi? Tiri ngoita kunzwa. Iye vimba yacho antonzi antoonekwa zuva rikangoti nya kana masikati machena pamba pake anzi anenge achitotsvaira. Tiri kuita kunzwa nevanhu vaikoko ndo vari ngotiudzawo. Asi vemhuri yacho hapana zvavati vataura nezvenhau iyoyo? Aiwa, hapana chikana chavati vataura. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuiona kamanenji ari kubatwa. Ndo paya pamunonzwa kunzi mvura haichanayi, ndo pamunonzwa kuti pari kuitika mashiripiti akasiyana siyana. Zvinhu zvisingatambirike mukurarama kwedu. Kune vakashaya aiwa tinoti zororai murugare. Kune uyo akazozviuraya zvakare murume wacho akaponda tinoti aiwa kana gehena ririko rinofana kunge richitarisana newe. Kana nyangwe munhu watadzirwa sei azviiteka kuti uzopesera wakuuraya vanhu sehuko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mhuri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media are taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.